Aiwa muri yeZimbabwe kana kune munhu anovhura hombe tazoona chabangu wemapasta manje nokuti apa azoya akavhura hombe pamberi pemunhu anonzi Onyadzisa Mnangagwa. Aiwa kusangana zvakare kwatiri kuita muri yeZimbabwe pano paZim News Live pano patinokupai maupdates ari kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka first time yako kuona mavideos edu ndokamukana watokupai kuti mubve masubscribe kulike pamwe nokutina on the bell icon kuti murame muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa muri yeZimbabwe profeti anonzi Wutaunashe aiwa vazovhura hombe vazonyadzisa anonzi Onyadzisa Mnangagwa Pamberi Pechurch yavo nokuti pane post yapostiwa pano neZim yakanzi Onyadzisa Mnangagwa walked into a cold church greeting at his own prophet Andrew Wutaunashe's church, leading to the man of the cloth apologizing. He said, "Your Excellency, we had a small glitch, a miscommunication for which I apologize, that we did not welcome you as a congregation," close quote, said Wutaunashe before forcing his church to scream for Mnangagwa. Aiwa apanyatsi kunyadzisa Mnangagwa kuti aiwa hatina kuwelkama secongregation tese, hatina kumbokuwelkama. Zviratidza kuti vari kuziva kuti Mnangagwa munhu akaita sei ende havana kuda kumuwelkama pamberi pechechi, havana kuda kumuwelkama pamberi paMwari zvokuti hapanyatsi kunyadzisiwa. Nyange iye akashaya remuromo, akashaya kuti ofamba sei, anyatsi kushaya kuti odii nokuti anaziva kuti panapa ndazozikanwa unhu hwangu. Aiwa muri yeZimbabwe ndokamukana watokupa kuti mutipewo maonero enyu pinoti kudii pamusoro. True hero unobva apindura akati powerful statement. Havanyatsi kuratidza kuti zvaari kunyatsi kutaura ichi ichokwadi. Vanyatsi kuona kuti apa Job Scala ainyatsi kutaura ende anga asingatotambi. Aiwa muri yeZimbabwe ndomukana wandokupaika kuti mubve machipa maonero enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Kupfurikidza nopinda mucomment section motipa view yenyu nemaonero enyu. Musikakangani kusubscribe, kulike pamwe chete nekutina on the bell icon kuti murame kushana maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda muri yeZimbabwe kusangana vhidhiyo redu rinotevera.